Pamusoro iyi tinochingamdzana zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kungokurukura nhaurwa pfupi, nhaurwa yatinokwanisa kusanganzana nayo mukati mematare. Pane nguva dzatopinda mukati mematare tosvika utsanangurirwa kuti pane vari kupirira nenzira dzakaipa, kana kuti mudzinza menyu kana kuti mumhuri menyu munopirirana. Zvinombofamba sei nhaurwa yokupirirana, kuti vanhu vanopirirana nenzira dzinenge dzisina kumira zvakanaka? Iyo midzimu yacho midzimu inenge yakaita sei kana tichiti vanhu vanopirirana? Zvinoreva here kuti kana tine midzimu yatinayo, midzimu iyoyo yatakati midzimu iyi mitsvene, kana kuti vadzimu takati vatsvene, vanokwanisa zvekare kushandurwa vobva voshanda zvisina kururama mukati meupenyu hwedu. Vanokwanisa kupirirwa here vadzimu vedu kuti isu tisangane nematambudziko? Ndo nhaurwa yatoda kutaura nezvayo. Nhaurwa iyi inouya nenzira mbiri, nhaurwa yekupirirana. Regai nditsanangure kuti nhaurwa iyi inokwanisa kufamba sei. Vanhu vanokwanisa kupirirana vari vemhuri imwe chete, asi kana vanhu vachinzi vari kupirirana, pane nhaurwa iripo yekuti tine vafi vedzinza veukama hwedu vasina kunotambirwa kumatenga, vasingapindi mumatare ari kumatenga. Tine hama dzakanorambwa nemabasa adzo kuti dzipinde mumatare ari kumusoro kumatenga. Hama idzi dzakashayika, dzaibata mabasa asina kumira zvakanaka. Dzichinosvika kumatenga zvikanzi imi mabasa enyu haakodzeri kuti munge muchipinda mumatare ari kuno. Chero vafi vavo vakabikirwa doro, havafi vakapinda mumatare ari kumatenga. Vafi ava vanozongoramba vaine shungu dzekuti mabasa avo haana kuvatendera kupinda kumatare ari kumusoro kumatenga, chero havo ivo vaida kupinda mumatare iwawo, asi zvavakabata pasi hazvina kuvatendera kuti vapinde kumatare ari kumusoro kumatenga. Ndidzo mweya dzinokwanisa kupirirwa idzodzo, kuti dzinokonzera matambudziko mukati memhuri. Ndidzo mweya dzekuti kana munhu achipira ane micheka, nokuti pakupirira zvakaipa munhu anototengawo micheka muchena nemutema. Munhu kana achida kupirira kumidzimu inenge yakaipa, ndangoshandisa hangu inzwi rokuti kumudzimu, kuti titaure nhaurwa yokuti pane mweya wedzinza unenge wakaipa. Kana munhu achida kupirira achinodana mweya yedzinza yakaipa kuti idzoke ikonzere matambudziko, anotoendawo kune n'anga dziya dzinoziva mishonga inenge yakaipa. Anotopiwa mishonga inopfungaidzwa inenge yakaipa kuti apfungaidze zvekare, achidana zita raanoda kuti risangane nematambudziko. Saka anotopiwa mishonga nen'anga dziya dzinokwanisa kurombesa. Anopiwa mishonga yokupfungaidza inenge yakaipa. Osvika opfungaidza mishonga iya, apfungaidza mishonga iya achidana zita remunhu waanoda kuti asangane nematambudziko. Obva otora micheka michena nemutema, otora fodya, ochitaura kune hama dzake dzakaenda kare kuti vedzinza rangu, vekwanyati, ndiri kuchema kwamuri pamusoro panhingi anova munin'ina wangu kana kuti mukoma wangu. Munin'ina wangu ndine daka naye, akandituka, akandinyima, akandirova. Saka ndanga ndiri kukumbira kwamuri kuti
munin'ina wangu uyu kana kuti mukoma wangu uyu kana kuti baba mukuru kana kuti mwana wangu uyu asangane nematambudziko, aite tsaona panzira kana kuti adzingwe basa, anenge achitaura kune vedzinza. Asi vanonodavira fodya iyi haisi midzimu yakanaka. Midzimu yakanaka inonofuratira fodya iyoyo. Fodya iyi inozonodavirwa nevaya vasingapindi matare ari kumusoro kumatenga, vakafa vachiita mabasa asina kumira zvakanaka. Ndivo vanonogashira fodya iyi, ndivo vanonotambira fodya iyi, ndivo vanonotambira musumu wakaita seuyu. Chero asina kunanga kuti kune vakaipa, angoti kune vedzinza rekwangu, asi anenge achitoziva kuti kune vedzinza rekwangu kune vakaipa vakaenda. Ndivo vanonodavira fodya iya, ndivo vanononzwa musumu wakaita seiwoyo, ndivo vanonomanya kunovhiringa upenyu hwemunhu uya anenge ataurwa. Asi kuti vanobudirira, nokuti hadzisi nguva dzose dzekuti vanobudirira. Vanogona kunobudirira kana midzimu, kati vadzimu vedu vakafuratidzwa, ndiko kuti zvinotaurwa nemunhu iyeye zvinobudirira. Nokuti kana vadzimu vakamira, vanonorwisa mweya iya chero iri yedzinza isingakwanisi kupinda mumatare, inoda kunokonzera zvakaipa kumuzukuru wavo. Vadzimu vedu vanokwanisa kurwisa mweya iyoyo. Asi kana vachinge vakafuratidzwa, tinenge tisina vadziviriri. Zvimwe zvinoitika pakupirirana ndezvekuti tinogona kuve tine mukadzi nemurume. Mukadzi okonzera rufu rwemurume. Murume uyu achauya achinetsa kumukadzi wake kuti wakandiuraya kana wakandiurayisa. Zvino mukadzi uyu anokwanisa zvekare kuenda kun'anga dziya dzatati dzakaipa, unopiwa zvekare mishonga yekufungaidza, onzi zvekare tenga mucheka muchena nomutema. Anokwanisa zvekare kuti atume murume wake uyu kuti enda unonetsa nhingi, enda kumwana wako nhingi. Ndipo pamwe pamunozondwa zvichinzi pane ari kumutsa baba venyu. Hakusi kumutsa, asi baba vanogona kuenda vane daka, asi vonodzorwa, vachidzorwa kana kuti kumwana wavo kana kuvana vavo, kuti hondo yavanenge vari kurwa vasakwanisa kuirwa, asi vatoenda nehasha kumwana wavo. Vanenge vavharwa nemishonga kuti vasaona kuti vakudzoka kuzotambudza mwana wavo. Asi zvekare kana midzimu yedu ichinge yakamira, nhaurwa iyoyo, chero vakadzoka vanoona midzimu yakanaka yakamira, zvonzi aiwa kuno kwari kuuya kuzorwa hondo, hakusiko, enda unorwa kune munhu akakutadzira. Saka zvakanaka kuti tigare tine ukama hwakanaka, vadzimu vedu vagare vakamira kuti vatirwire mumatambudziko uye munhaurwa dzakaita seidzi dzekupirirana kana kudzora mufi anenge achirwa mhosva yake womudzosa kuhama dzake. Zvinhu zvinowanikwa nekuti tine n'anga dzinozivawo makwenzi asina kumira zvakanaka. Asi kana vadzimu vedu vakamira nesu kazhinji zhinji, nhaurwa dzakaita seidzodzo hadzibudiriri. Kana vadzimu vedu vakasimba kazhinji zhinji, nhaurwa dzakaita seidzodzo hadzibudiriri. Umcambisi, the African teacher, ndatenda.